apana muna ruda munanga kwa kudarika inini munyika muno. Ndoda zvisinga ite. Pozitini te gando taura kuti vari kupodza apa. Nekuti ndinovada. Yes. Vakazvinzwisisa izvozvo. He will not see me as the enemy of progress. Yes. I can assure you, yes. I am not the enemy of this country. Imimi munotovaomberera vachirasika, ndimi vavengi venyika ine. Yes. Yes. Ndinoshava, muri vavengi. Yes. Pozi mapedza kuomberera mangwana mune muchichema futi. Zvino zvakwira nyika ina kumira zvakanaka. Asa muzvitaure. Unza zvandikutaura. Yes. Patriotism is not agreeing with your leader in everything that he says, no matter how wrong he is. This is the reason why Mugabe vakaita 37 years.